Ndinga msodzi pamatama ose ndicheuka. Right, mastreets e social media mandinosikura nchitenderera nchiona zvinhu zviri kufamba sei. Dhuma nemurandakadzi maititi anditi maititi maiobhina tasangana navo vane zvavanyora zvandiroda kuti munge muri munozvionera. So chiteerera muzukuru, kana wanga usati wasubscribe pachannel panapa paSaint TV Family Channel. This is not my channel, this is our channel semhuri anditi maZimbabweans. Let's subscribe pachannel panapa. Turn on your notification bell so that whenever I upload a video you will be notified nekuti basa racho rese rinenge richiitirwa imimi. And thanks very much kune vese vakasubscribe pachannel panapa, vese vanoramba vachisapota basa vachiita kuti basa riende mberi. Anditi vanoita kuti zvinhu zviitike ndimi vazukuru, especially vanoshare mavideos edu. Let's share kune mamwe platform e social media kuti vanhu vange vari vanoona nekunzwawo kuti zviri zviri kuitika. Anditi so tiri ipapo vazukuru tichipfuura mberi nenyaya yedu mumastreets e social media. Makati sekuru ndimi referee chiswera muchitorera zvinhu zviri kufamba sei. Dhuma namaititi murandakadzi vabva vanyorawo post yavanyora ichiadresa kuHmetro. Post iyi yabva yanyorwa ichinzi zvoni Hmetro, mupote muchinyora maheadlines anoenderana nenyaya, kwete kunyora kuti bepa renyu ritengwe. Manzwa manzwa paparwa maquestion mark matatu papanzi I have warned you also. Maketai bepa renyu kwazvo. I have warned you, I have warned you. Anditi ndimaiganga zvikanzi musanyanye kundisaiza. Ndimaititi ava ani musanyanye kundisaiza, ndiritori zimunhu zihombe. So murandakadzi amene twakatsika paye vazukuru vakuthreatena company hombe yeHmetro, bepa hombe reHmetro, meaning kuti varekatosaiza Hmetro vakatoona kuti ndine mapowers kutodarika Hmetro. So what do you think vazukuru ne-threat? This is a pure threat yakandirwa veHmetro pamwe nenyaya murandakadzi ukataura pamusoro pake Felicitas ukataura zvaasingafarire, she will definitely come after you. But zviri right here semunhu akatombopiwa warning yekuti aiwa iwe ugarisana nevamwe zvakanaka, taurana zvakanaka nevamwe, toona vachinyora zvinhu zvakadai. Toda kuti mutiudzewo zvamunofunga kumacomments vazukuru. Anditi ngataura nekumacomments kuti what do you think nepost yandakuradza yamaititi vachithreatena. This is a pure threat, threatening Hmetro anditi kuti zivai zvamunonyora. Right, ndoda ndiritaurawo ndiri papo vazukuru pamatitle atinonyora. Alright, ndakutotaurawo because ndinonyora matitle. Anditi I'm a content creator. Saint TV inini ndinocreator content yepanapa. Anditi so zvandiri content creator matitles ndinonyora, and the title ndinotonyora title inenge ichikwezvawo vazukuru. Ndo zviri mumasocial media. So zvokutaurwa nemurandakadzi zvokuda kudzidzisa vanhu chikoro chekuti nyorai makadai matitle, it will not work. No, it will not work because vanhu vanodhila nesocial media vanenge vachidawo kuti nyaya dzinge dziri dzinofamba. Zvangofanire panapa zvandiri kuita neno ndine chitodawo kuti nyaya dzinge dziri dzinotengwa. So ukatoona umwe munhu anobva wayati iwe mudhara iwe uri kunyora matitle ekuti dzitengwe, kana ndiri kunyora kuti dzitengwe nyaya. So vanofunga ndiri kuita zvandiri kuita kuti zvingogara ndichiona ndege. So what do you think vazukuru nenyaya iri panapa yemurandakadzi? Naango saying the only Zimbabwean uncle, ndichibva ndati much love.